Be here for us. Please subscribe. Right, kanjani mukasema comrades Zimbabwe yose aiwaitirwa zvakanaka nashe nhasi uri musi wa2 March 2025 uri musi weSunday. Zvakakosha kuti tive tiri vanhu vanonamata Mwari, tiri vanhu vanoisa program yatatikarisana nayo kumaoko aMwari, nekuti Mwari ndiye chete ane simba rekuchinja zvinhu. Asi nekuchema kwaita vana veZimbabwe, Jehovha watarisa nyika yedu kuti mwedzi uno ndo mwedzi wefreedom, ndo mwedzi wokusununguka. Vadzimuwo vatarisa nyika yedu kuti nyika yedu vana veZimbabwe vaeredza musodzi zvakwana. Saka nhau iyi yakuda kushinga, nhau iyi yakuda kutaura nezwi rimwe chete. Chinopa kukunda muna zvose kubatana. Kubatana kwakakosha, kubatana ndokunoita kuti muhwine hondo dzose. Pasina kubatana hatina kwatinoenda. Be unosapota party ipi, unosapota party ipi, hauna party, uri organization ipi, let's speak with one voice. Struggle iyi haisi yanyoka yemabhunu, struggle iyi haisi yavageza, struggle iyi ndeye vana veZimbabwe tose senyika, kuti tione kuti tabudirira here kuti vanhu vararamewo zvakanaka. Politics dzema double standard, it's over. Kune vanhu vasingade kukujoina kana uchitsvaga tsotso, asi vanozoda kukujoina kana moto uchinge wavira, kana moto uchinge wadziya, ndopa vanozouya vada kukujoina. Usazoda kujoina chitima ichi chasumuka, ende chatosumuka, ndava madays asara mashomanana chaizvo. Wozoda kuuya wakuda kuita zvekujegera, enda andini mbonemi, ndaive nemi. Pane maministers ari kufonera vageza achitaura kuti aiwa tinemi, nesuwo tinemi, asi tiri kutya kuuraiwa naMnangagwa, ende isu hapana zvatingagona kuti tiite, tinenge tiri maminista. Saka kana takadaidzwa kuPrazi hatizotadza kuenda nekuti tiri maminista, haisi mhosva yedu. Musatyisidzirwe navaMnangagwa muchitaura nyaya dzekuti muri maminista. Kana muchida kufamba nevamwe, muchida kufamba nevanhu, budai pachena, mutaure zviri pachena kuti hamusi kuda 2030. Ndo zvinoratidza kuti muri kumirira zvido zvevanhu, hamusi kumirira zvido zvedumbu renyu, hamusi kuita politics dzeeco cash, dzekuti muri kuda kuraramisa mhuri dzenyu kwete kuraramisa vanhu. Zvinopesana neuchenjeri kuti masikati munenge muchiti 2030. Manheru mune makufonera vageza makuvanyangadza nezuro maifona, manimwe zuro chai maifona. Vageza inge takateerera wani zvamakataura kuti bvisai masikafu ezvino angopfeka masikafu ndo maminista vari kuudza vageza. Zvino varume inzwai, nhau iyi ndeye munhu wese, ngatibatanei. Tinoona mumasaisai mukune vamwe vanongosikerera kutuka vamwe, nyoka yemabhunu akaipa, ninga akaipa. Hazvisiri izvo zvinounza democracy, hazvisiri izvo zvinounza kusunungurwa kwevana veZimbabwe. Iyi nhau iyi yakuda kubatana, yakuda kutaura nezwi rimwe chete, tigone kurwisa mhandu, tigone kukurira mhandu. Kune vamwe vari kuchema zvikuru, hatichambodai nenyaya yekuti mazononoka. Aiwaka signal hariuye kubva kwamurika, rine kwarinobva. Saka imimi kana musirimi munounza signal, munodirei kuda kumhanyisa kuti aiva ngazvibva zvadai. Kuma street hakungoendwa nje. That's why muri kuona kuti kwakatombouraiwa vamwe kumashure. That's why kuti kune mademonstration akawanda akaitika kumashure. But yakakwanisa kubvisa chete president ndo yakaitwa 2017. But ndiyo here chete demonstration yakaitwa. Mademonstration mangana makaita. Vanhu vachirohwa, vanhu vachiita sei. Saka mumastreet hamungopindwa. Mastreet munopindwa zvine signal, mastreet munopindwa zvine order. We are targeting 2 million people. Tiri kutotargeta kuti vanhu vari kufanira kupinda mastreet vanofanira kuita 2 million. Kureva kuti nhau iyi haisisiri yemaHarare chete. Tinoda kuti kana zuva iri rasvika, even kubva kunana Chimanimani, toda kuona mabhazi murodhi anenge akazara vanhu vachiuya muHarare. Toda kuona mabhazi kubva kunana Chivu kana Beit Bridge, kubva kunana Masvingo. We are targeting even 3 million. Tinoda 2 million vanhu zvokuti tibva tangopedza chinhu once for all. Ngatitaurei nezwi rimwe chete. Nyaya dzekusikira vanhu vachizvondana, zvakati, imi
vanhu vadaira, vanhu vataura nezwi rimwe chete. Hameno zvavo kana muri vatatu kana vana vangosara muchitaura zvisane basi mumagroup kuopoza chinhu ichi. Chinhu chatopera. Mnangagwa haasisiri president. Handi mazinzwiza. Vanhu vakachema vakati Gudo Guru ngatinunuro patasvika. Pakuda iye ngatinunuro. Asi haagone kukununurai pasina vanhu. Handi mazinzwiza. Imi ndimuri kuti Gudo Guru titungamirewo. Ubatane nevamwe mugadzire hurumende yemubatanidzwa. Handi mazinzwiza. Saka zvaakuda imi vanhu nekuti chinhu ichi ndechevanhu. Saka kana takataura nezwi rimwe chete tinokundana nemhepo dzakasiyana-siyana dzakafanana nedziri kuitwa idzi. Isu tinoda hurumende ine mutungamiri anoziva kuti nyika ndeyevanhu. Aiziya kwete kuti angotaura wese akutyisidzirwa aiwa bodo. Saka ngatibatanei, mazuva atofamba, time dzekudzoka kumashure dzapera. Kune vamwe avo varakashawo vakatumwa kurwisa nyoka yemabhunu kwakatopiwa vanhu mari, vanhu vakapiwa mari dzakawanda, including nevamwe vari kuX vakapiwa mari dzakawanda, vamwe vakapiwa mafoni. Makaona Tungwarara achitaura kuti tiri kupa vanhu mafoni ekuti vachienda kunorwisa nyoka yemabhunu. Saka makaona zvimwe zvinotaurwa kuX uko zvinge zvinze nyoka yemabhunu yezvo hazvina kana basa hazviti muvhe zvezve. Kuhukura kwembwa hakutadzidze nzou kufamba. Handi mazvinzwisa. Ufunga kuti ndingamiswe neTuaraka tiri kupiwa mafoni naningi. Tiri kupiwa mafoni na Tungwarara. Wakatarisa vese kubva kuri anonzi hurumende uye, obva watarisa aregeta, obva wanotarisa kamwe kacho kapikwa kopiwa motikari nauki nechivhayo. Vese ava vakavhura tumachanel twavo, tumwe twacho tune 1000 but vakabva last year muna January. Inini ndine channel ine 50,000 people vari kunditeera. Handi mazvinzwisa. Vari kutaura kuti nyoka yemabhunu ramba wakabata ipapo usadzoke kumashure. Saka mfunga ndingazungudzwe neTuaraka tiri kutengerwa mafoni kuti tutaure zvisari basi pasocial media tichinyembera nyika. Handimiswe neTuaraka ningiri. Twatumwa naTungwarara ito. Handivazvona. Kungotaura one word ndendatopedza vanhu. Saka handisi kumbodzoka kumashure vana veZimbabwe. Tiri kuona vamwe vachinetseka. Ko nyoka yemabhunu wanyararirei? Hatidi kuti tikuone uchinyarara because tinoziva kuti uri safe here because vanhu ava vanenge vakakutageta. Aiwa, I'm 100% safe. Ende vageza vari safe. Asi vashaya zororo nekufonerwa nemaminista. Maminista ndo ari kuvanetsa. Vakutsvaga dzvene. Ndozvavajaira kuti vakaona kuti chitima chashifta. Vanenge vaida kutsvaga dzvene kuti maybe vachagona kuapoindwa. Uda kuramba uchingoapoindwa iwe ndiwaniko iwe? Imbopaiwo vamwe mukana. Ku-First Republic kongoriko. Ku-Second Republic uda kuvapo. Ku-Third Republic uda kuvapo. Apo uri mbavha futi. Saka zvino ari kuti ashayisa ageza zororo vachivafonera. Please musazotisiyawo. Let it be clear kuti kana pane munhu ari kuda hwedza, buda pachena izvozvi. Zvokuzoda kuti hanzi tanga tiri tese asi iwe tichikuona uchienda unoita 2030 ukahama humbwe mhando yepamusoro iwa. Buda pachena. Handi mazvinzwisa. Iwo unoda kuregera kubuda pachena uchiti hanzi unotya kuurayiwa. Saka asingatyi kuurayiwa ndiani? How many months tichipusha chinhu ichi? Tane mwedzi mingani tichipusha chinhu ichi. Saka isa hatitye kufa. Iwewe ndiwe unotya kufa chete iwewe manje. Haudi kubuda pachena. Vamwe vachidzingwa mumaprovince, vachidzingwa muzvigaro nekuda kwechinhu chehwedza. Iwe ungotanzi no, inini ndinotya. Asi ageza muzivai kuti tiri tese. Aiwa, izvozvo tazviramba bodo. Manenji iwayo. Saka tangoti tikuzivisei kuti kune vamwe vanhu vasingade kukujoinai pamunotsvaga tsotso. Asi vanoda kuzokujoinai kana moto uchinge wapfuta. Saka ezvino zvichinhu chatopera ichi. Aenda Mnangagwa musambobva makanyeperwa zvenyu. Uyo ndiye anonzi aenda uyo. Isu tiri kungoda Zimbabwe yakabatana. Saka izvozvo ndizvo zvatinoimba navo vachiwenga vanobatanidza vanhu. Ende vachabatanidza vanhu. Ma-opposition party chataura nezwi rimwe chete toshanda tese tiri pamwe chete tichigadzira nyika yedu zvisina kuzondana. Hatisi kuda situation yakaitika 2017 yeyi. Hatisi kuida. Toda kuti vanhu vagare zvakanaka. Handi mazvinzwisaka. Even kune ma-2030 ari kuona kuti mhepo iyi haisina kumira zvakanaka. Uyai kuvanhu. Kune vanhu ndo kune chiraramo. Uyai kuvanhu. Saka aiwa, regai timbosvika kukereke. Takanzi tiri vanamati kanashe, takaitwa vanamati. Ya, nekuti Mwari uyu anofana kunamatwa. Chaizvo. Handi mazvinzwisisa. Mwari anofana kuti anamatwe ndokuti tione chaedza. Kana takangorarama pasina Mwari, hapana kwatinoenda. Saka aiwa, regai tiende kukereke. Tinosangana nemi time. Musatye zvenyu, musateerere vanhu vanenge vachitoka nyoka yemabhunu kumasocial media. Hazvina zvazvichamisa. Chinhu chato pane another level. Hazvichadzoreka ende neni handichadzokera kumashure.